So chirwere checholera tichiri nacho outbreak ichiripo, tikuwana macases anodarika 200 pazuva, asi tikuona manhamba edu kuti zvinenge zvikuita nani. Ndizvo tinozviona nekuda kwemamwe matana atiri kutora ndizvo as well as sebazi rezveutano nemamwe mabazi ehurumende anosanganisira vanaEMA, anosanganisira mapurisa, anosanganisira mamwe maministry anoita nezvemvura. So basa ratiri kuita iroro raakutiratidza kuti macases edu kana kuti vanhu vari kubatwa nekolera vanenge vari kuita nani. Even vanhu vari kufa mushure mekunge vabatwa nekolera, nhamba yacho iri kuramba ichidzikira. Taimboona percentage yaita 2.2%, iye zvino yakuita 1.9%. Saka pane kudzikira kuri kuitika. Kolera iri kuramba yakati wandei mudunhu reHarare, kunyanya Mamiriro, Landview, Mbare, tikuona nekuwadzana, tikuona macases ekolera. Saka Harare ndio ine manhamba kana kuti mafiga kana uwandu hwakawanda hwekolera. Manicaland, Bohera, Chipinge, Chimanimani, tikuona zvekare kolera yakawanda nekumasvingo, munyezi Zaka, masvingo urban and rural nekuchirwere. muBulawayo ndio kune macases mashoma nene ekolera. Kubva zvatanga kolera gore rese ratokwana, muBulawayo yakaita macases 29 chete. Kunzvimbo dzese dzakawanda kolera, takagara pasi tikaona zvakakodzera kuti tiendese vaccine inonzi oral cholera vaccine munzvimbo ikoko. Vaccine yakatanga musi wa29 mushure mekunge Minister weHealth aparura chirongwa ichocho kuwadzana. Kutaura kwatiri kuita, Harare iri kutovaccinate. Vaccine inopa protection kwemwedzi tanhatu, 6 months, kana wapuwa dosi rimwe chete. Ukapuwa madosi mairi, protection kana kudzivirirwa kunowedzerwa kusvika 3 years. Asi vaccine haina kuwanda pasi rese, ishoma. Saka pane zvimwe tichambopa mahotspot districts wakanyanya kolera, ende tichambopa dosi rimwe chete. Kuzowanda munoita vaccine, tinozowedzerawo nzvimbo dzichawana vaccine nekupawo kairi instead yekamwe chete, kuti tiwane 3 years makore 3 protection yekolera. Nzvimbo zhinji dzatakapa vaccine zviri kufamba zvakanaka. Target ataida kuti vawane vaccine nzvimbo dzinoita seMash West, Mash East, takatosvika target yedu. kuHarare hatisati tasvika. Chikonzero chikuru tisati tasvika kuHarare ndechekuti vaccine yedu yanga ichiuya zvishoma nezvishoma munyika. Nhasi kutaura kwatiri kuita, tirikutarisira vaccine kusvika nemusi wemuGovera, tirikutarisira kuti ine vaccine painouya inozoshanda muHarare imomo kuti tisvike patarget yedu yatiri kuda kuvaccinata mangwana. Rimwe dambudziko ratiri kuona nderekuti nguva yatiri kuvhura zvipatara nenguva yevanhu vanenge vari kumabasa vachishanda zvazvisingapindirana. Saka tichawedzera nguva dzatinoshanda kuti munhu wese anoda vaccine anowana mukana, nguva dzekuvhara zvipatara dzakwana kuti akwanise kuwana vaccine iyoyo. Ndizvo zvimwe zvatiri kuita kuti vanhu vawane vaccine.